The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwa Jesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBhayibheri zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tinenge tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ndiye ari kutiisira musign language. Ngoma Rodzi kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Chidzidzo chatinacho tiri kudzimba ikoko, tiri kumaraini. Tiri kukurukura muchikamu chapfuura taitaura pamusoro pevanasikana vedu. Saka nhasi tiri kuti kukudza vabereki. Ndo chidzidzo chedu, ndo discussion yedu, kukudza vabereki. Ngoma. Pakati pevabereki nevana. Yes. But vana vacho vanogona kuita futi vabereki. Saka hatingoitora yakadaro kuti kukudza vabereki. Ngatitotangirai pane mitemo ine gumi. Remember kuti nyaya dzatiri kukurukura toda kuteera kwatiri kumaraini, kwatinogara, magariro atinoita, toona pfungwa ina Mwari ingaita kuti macommunities edu araramike zviri nani. Saka ngatitange tichinzwa munhu akasika vanhu iye Mwari achitaura pamitemo ine gumi. Mutemo wechishanu pana Exodus 20 vhesi ya 12. Mukoma verengerai vateereri. Exodus 20 vhesi ya 12. Kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako ave mazhinji panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Yes. Paiswa incentive. Incentive. Toti incentive. Kukurudzira parikuratidzwa mubayiro. Kuratidza kukosha kwenyaya yekukudza vabereki. Mwari haana kuisiya ingori fana. Anoona mimwe mitemo inongoti usabe, mumwe ongoti usaita upopo. Saka uyu waigona kungonzi kudza baba wako namai vako zvopera. But because Mwari ane shungu yekuti chinhu ichi chikasike chaitwa, abva apfekera incentive. Hanzi incentive day. Panzi mubayiro wokukudza baba namai. Yes. Unorarama upenyu hwakareba. Ndizvozvo zvitori correct ngoma. Vashoma even kwatiri kumaraini nekuti munonyatsozwa kuti pambapo pamhirapo vakomana vasikana vainetsa vabereki vekuti munozoona vana vaya vachiita tuharawa kashoma kakashoma ngoma. Zvekutoti zvekutaura Mwari chitori chokwadi, imwe secret to long life kukudza vabereki. Kukudza kukudi ndikuona kana chiti kukudza sona pane kuremekedza. Pane kuremekedza 1. Pane kuteerera. Right. Pane kuteerera 2 mune zvakanaka. Poita kuitirawo vabereki zvinhu zvakanaka. Very good. Saka kukudza vabereki hakusi kwekuti unongoreceiva, kutoita kuti vamboreceivawo kubva kwauri, kumbovapawo zvimwe zvinhu nekutovaitirawo zvimwe zvinhu unogona kuva zvisiri zviri material, kutombotaura navo zvakawanda zvinogona kuendeswa kumubereki zvichibva kumwana. Saka unenge wazadzisa kunonzi kukudza vabereki. But pane pekuti manje because pfungwa ina Mwari kana kuti yaive naMwari vachirayira zvinhu izvi, vaifunga kuti vabereki vese vachatodza kumubereki mukuru. Ndimwari. Saka kupa mitemo ine gumi vakangosiya vangoti kudza baba wako namai vako mazuva adi awanda. But nengarei kuti vabereki manje havazi vese manje vanobva vazorarama sezvinodiwa naMwari. Ipapo ndandichida kutaura kuti kana uchiti kudza vabereki, yes, zvine kuteerera mukati. Siya watsimbidzira pfungwa yekuti kuteerera pakuita zvakanaka.
handisvoda kutsindidzira inini toda kuti Mwari vataure futiwo because ukadaroka kune madhara ari kuteerera anobva ati vatotanga varida kubvisa vana vedu kwatiri kuti vanhu vasati teerera toda kuti bhaibheri ritaura Ephesians 6 verse 1 Efeso 6 pavhesi ya 1 imi vana teererai vabereki venyu munashe nokuti ndizvo zvakarurama ndabva rati teererai munashe kureva kuti zvinoenderana nekurayira kwaMwari ndopamanga muchida kuti tijegeseka kuti zvinoenderana nekurayira kwaMwari saka ugone kuti baba vari kurarama vachiita umbavha voda kurayira mwana zvine chekuita nekuba oti ndogoni vabereki vangu saka yabva yati munashe kurava kuti kana mubereki achiita chokuti chinofanira kunge chisingakakavadzani nezvinorayirwa naMwari. Exactly. Kune kumwe kwekuti mwana uchiri muduku unogona kungokwekweredzwa nevabereki but ndibatsirei kesi yakaita sekuti wane 20 years baba vari kuti munhu wese andei kun'anga iwo rutoziva kuti shoko raMwari rinopesana Mwari anototi ndinotsamwira munhu anoenda kun'anga nemasvikiro pakadaro panoitwa sengoma kutori nevari vakuru vana saiba vanotonyorerwa tsamba kunzi uyai kuno kune bira iye achiziva kuti bira rinosvotesa Mwari achibondibatsira yane 20 aiwa ndozvo zvataurwa navaefeso kuti hauende kun'anga nekuti baba vatendai nekuti zvinosvotesa Mwari saka matsanangura saka tiri kuti bhaibheri pari kuti kukudza vabereki riri kuti ngatizviitei zvichienderana neshoko raMwari. Leviticus 19 verse 3 iverengeko Leviticus 19 pavhesi ya 3 mumwe nomumwe wenyu unofanira kutya mai vake nababa vake uye munofanira kuchengeta masabata angu ndini Jehovha Mwari wenyu. Mumwe nemumwe wenyu pakunzi kutya manje kutya kudii mukoma kutya bhaibheri parinoti kutya hakusi kuyako kuti munhu anoti ndinotya nyoka unoruma zvokuuraya saka kana zvinzi kutya mubereki mamwe mataurire kuti unofanira kuvaremekedza nekuvateerera plus unofanira kunge uchitya kuvatadzira. Ini ndiri muduku ngoma ndaifarira kutamba bhora rechikweshe tiri kumombe makanzwa kudiko musataure zvakadaro studio izvo saka ndo zvaiitika ngoma saka dzimwe nguva paweekend paya pekuti hakusikuenda kuchikoro ndo paibva paiswawo mabasa akawanda namai ekunoisa manyowa kugadheni wotimbira muriwo wobva wadiridza nezvese saka waigona kuvarairwa uchitamba bhora mani but ukaona mai vari uko vakutsoka waingoti anchada bhora kumana anchada pfungwa yaivepoka yaive nekakutya kuti manje ndotadza mai vakasvika saka izvozvo zvinofanira kuwanikwa mumunhu anokudza vabereki panofanira kuva paine kutya kuti manje ndovaitira zvakadai here ivo vari kutarisira zvakadai kwandiri ndingavaitire chinhu chakadai here unenge uchikudza vabereki. Pana 1 Timothy 4 verse 12 pane pfungwa yakakosha yatoda kuti vanhu vanzwe. Timothy wokutanga 4 pavhesi ya 12 munhu ngaarege kuvapo unozvidza uduku hwako asi uitire vanotenda makwara pashoko napamufambire naparudo napakutenda napakuchena kwomwoyo. Pfungwa iri kubuda apa mukoma apa maybe zvatinofanira ita ndezvekuudza vateereri kuti chirongwa chine ichi chakanyanya kunaka kuteerera vari semhuri kuti vagara vachitoziva kuti chirongwa pachinouya chemugovera wega wega ngavateerere semhuri. Pana pari kunzi ndiTimoti anga achiri jaya hanzi unofanira kuita kuti vanhu vasazvidze ujaya hwako uduku hwako. Pfungwa iri kubuda ndeyekuti young generation saka young generation ine chitsvambe chekuti maonekerwo avanoita nevechikuru ivo ndo vane juti rekuti vaonekwe zviri nani. Aminotipfungwa kurava kuti vadiki vari kunzi ngavagadzirise unhu hwavo kuti kana votariswa nevakuru varege kungoshorwa kunzi
chiboka ita right off like mazuva ano kunonyanyotaurwa vana vakazvarwa 2000 zvichiya mberi vane kakunenedzerwa kavanenge vachinzi ama2k vanenge vaida kungodzi vana vazvarwa 2000 zvichiya kuno saka unotodzwa zvichinzi ama2k hapana zviripo muzera saka papfungwa yekunzi kudza vabereki mani ndeyekuti chiri kuita kuti vabereki vati muzera ama2k hapana zviripo zviri kukonzerwa naivo ama2k vake kaitiro karo saka zviri kutotaurwa nevabereki isaini yekuti havasi kukudza vabereki zvinoda kugadzirisa saka ivo ndo vane juti rekugadzirisa kuti hongu tiri vana vakazvarwa mushure ma2000 kumberu asi ivo ngavaite unhu hwekuti vayemurike mukoma taurai nemaama2k nyaya iri kubuda pacho ndeyekuti hazvinei kuti wakaberekwa gore ripi asi zviri kunzi cherechedza maitiro aunoita ungakuvabereki kana kunani anoitawo kuti iwewo usaiswe musaga rimwe chete nevane unhu hwakariri saka vhesi iri mukoma riri kusamaraiza kuti munhu anogona kukudza vabereki nedressing nematauriro nemafambiro neshamwari dzaanadzo nenziyo dzaanoteerera zvakadaro zvekuti vabereki pavari kuona mwana wavo havazomuite right off ndopanga pachinzi usaite kuti vanhu vazvidze uduku hwako kureva kuti iyanga generation ine juti rekumeka shuwa kuti kapfekero kako kanotoradza kuti uri kukudzere vabereki hausi shamwari dzauri kufamba nadzo zvaunoita zvinotoradza kuti pane respect rinovabereki kauti hapana zvinotooneka mushamwari munozoti kune vanhu mukoma vekuti waragandama ichikoti ama2k kuti zvisaita unge ndananga munhu wekutoti vanhu vakuru vachifamba unogona kuona tuvana tune ma16 years tuchiita unzenza pamberi pevakuru ngandingoti unzenza kunenge kumbundirana kudii ende pfungwa yachinenge ichii kuti vabereki vangwere saka ndopari kunzi nevhesi manjeka yanga generation wedu pari kunzi kudza vakuru haisi kunomirira pavabereki chete iri kunoreva munhu wese mukuru kwauri you do so kwete neungoti marara sei neunhu hweeveryday saka mataura kuti chero neshamwari zvirova kuti munhu haafaniri kuti mupfungwa make hazvina basa chero ndisingazviite unofanira kukoshesa vaunotamba navo because vaunotamba navo vanogona kuita kuti vakuru kwauri vaone kuti mwana uyu haati respect idzo dzishiri dzinonzi dzinobhuruka pamwe chete matotauraitigatipape Exodus 21 verse 17 Exodus 21 pavhesi ya17 unotuka baba vake kana mai vake zviro kwazvo unofanira kuurava pane vachiri kutukairwo aiwa ndikura kuti apa chirungu chine chiti casing vanhu kutora kupindurana namai iwe zvakazara mari unogara kupiri aiwa pfungai kuti amukudzwa ndikuti mwana ari form 3 angamire rarapo pagedhi achipindurana namai iwe zviri kuitika mudzimba ivo vakateereri vari toziziya varitoteerera vanaka chinhu ichocho mwari hafare nacho zvirevo 20 verse 20 zvirevo 20 pavhesi ya20 unotuka baba vake kana mai vake mwenje wake uchadzima parima rakasviba kuti kudii kunzi mwenje uchadzima parima kana munhu achituka baba namai kureva kuti upenyu hwaanofamba hauna kuvhenekerwa hauna tiri unombozvionawo kuti vana vane unhu hwakadaro muupenyu so upenyu hwavanorarama hauna unyatsoti tsepeti hazvibudi zvakanaka chero akafunda anenge angudzenga hunongooneka chero akaita mari mungoona kuti mari yakaenda padzenga ngatikudze vabereki vedu regai timbonzwa royo tiri muchidzidzo kukudza vabereki
tiri muchidzidzo kukudza vabereki. Kukudza vabereki. Ngoma tasiya papfungwa yekunzi kune vana vanotuka vabereki. Chinhu ichocho ngoma ina hachisi kunyatso mangoti henyu zviri kubata zviri kuramba kupinda mupfungwa mangu. Kutuka vabereki. Kutuka varipo vamwe vana vamwe havatombogumiri pakutuka kana kurova chaiko ngamanyuzipepa zvinongobuda wani mwana anodakarira kurova mai unoziva kuti uko ndikuzviziva kana mwana wacho anga atone mhuri pane kunetsana kunoitika. Ndachiimagina mwana ari form 2 kangafenengarere pamberi pamai kachitopopota mai vachitaura kachipindurawo kachin'aza maoko kudaro. Satani haana zera custom anoshandisa mazera ese. Even vari married wane mhuri yako chidzidzo uri mwana Mwari haatarisire chinhu chakadaro. Ngoma tinoda kunzwa pana Deuteronomy 27:16. Deuteronomy 27. But muri kuona here musati maerenga ngoma kukosha kwekuti dai chirongwa ichi chichinzikwa mhuri iri pamwe chete. Because ndikuimagina mwana anosimbopindurana namaika ezvinoizvi kuri kwekuti vari kuteerera vese. Tinotoona kunge panobva patoitawo reformation. Anobva atogadzirisika pasina zvekuzombogarisana dare. Especially pari kunzi upenyu hwako rinenge riri rima. Kuti hapana kwauri kumboenda. Hapana. Nyange ukanzi hakende ngani wapindura. Kupindura hako kwauri kuita but hauna kwauri kuenda. Inzwai Deuteronomy 27:16. Ngaatukwe munhu unozvidza baba vake kana mai vake. Zvino vanhu vose vanofanira kuti amen. Kuzvidza kwakudii pane chawedzerwa ngoma kuzvidza. Kuzvidza kutarisira pasi kana kuti kushora. Right. Kusaremekedza. Ndiko kuzvidza. Kuzvidza kuderedza chinhu kubva pachiri chaipo chaipo. Kwouku kuzvidza here ndaizvona zvaiitika kuchikoro. Tichazotaurawo vemazera makuru kuti ameno zvangoitika baba vokaruka vauya kuchikoro. Whether izuva rekuti vabereki vari kushanya mwana aiwanda vabereki vake uvanzvenga au vaona maybe haasi kufara nekuti vauya vasina mota kana kuti havana kupfeka havana hembe dzakanaka sedzekwaningi. Mwana aitowanda vabereki vake. Zvinokwana here mupanda wokuzvidza? Zvimwe zvacho zvichibva pakuti futi mwana anenge asina kudzidzisa. Unoza kudzidzisa kuri korektika kunoita kuti mwana aremekedze mubereki whether ane mota ane sutu kana kuti haana anongoziva kuti ndiye mubereki wangu, zvikomborero zvangu kubva kuna Mwari zviri kuuya kuburikidza naivava. Ngoma kunzwa pandotaura ndikuti chikoro tomboti zviya zvikoro zvemabhodhingi zviya vamwe vauya nemota handiti wobvaona nechekugedhi uko baba wako ari kupinda wakatakura zvimasanga bhegi vakutoratidza kuti hameno kwavaburutsirwa nebhasi. Ungatomhanye here kunombundira baba wako pakadaro kana pfungwa dzako dziri correct. Wakaumbika zvakanaka unomhanya because ndo baba vako. Chauri kumhanyira kuti ndi baba vako hausi kumhanyira mota kana kuti sutu. Saka ukasatoenda ukavahwanda kuratidza kuti kuzvidza kushora kakudzikisira. Alright, ko vanhu vechikuru ngoma pane pekuti mai vanoti mazuva ano parutivi pangu pari kumbotinetsei mukaona nguva imbosvika ikuno indobva ndangoti azva mamaoavangochikuta tusina basa ndobva ndatenda mwedzi yakawanda handiende kudiwa kushaya hani vanavo ndokuzvidza futi kuti hauna chiri serious chaunombotorawo zvichienderana nezvataurwa nevabereki. Saka kuti kuburitsa pfungwa yekuti kune vanhu vekuti anogona kuita kana 7 months asina kumboshanyira amai kana kufona ngoma kushanya togona kunzwisa because anogona kuti ndiri kuCanada. But kutofona munozoona kuti vabereki vakawanda tine vanhu vakawanda vekuti nhamba dziri mufoni anoziva nemusoro nhamba dzevamwe vanhu dzevabereki haazive nemusoro. Dzimwe anadzo nemusoro inini hapanyatsondiitire zvakanaka. Mumwe anogona kuti ano it's like ndakachinja foni but kwandiri hangu kuchinja foni kuna mai aiwa ndikuti tisabva tati kuvanhu nekuti atadza kudzidzisa nemusoro tobva tati anozvidza. Munhu anogona kuwana tumareason but pfungwa iri kubuda mubhaibheri ka iri kunzi pane vabereki ka paiswa incentive vanhu vaMwari paiswa incentive kunzi idi mazuva anowanda panyika. Asi unoziva kuti pauri kutaura kasonga zviri kuramba zvichingodzoka imbotarisa kana kumaraini kwenyu chaiko.
kuti vanhu vese vasina hanya nevabereki pane kwavanoenda here muupenyu. Aiwa, hapana. Hapana Kana future. chero akaita sekungambobudirira kungoti mhanyewo anodzoka sendandi. Sendandi inogona kuita yodzoka. Verengai Zvirevo 23 verse 22. Zvirevo 23 pavhesi ya22. Teerera baba vako vakakubereka, usazvidza mai vako kana vachembera. Saka zvinotaurwa nevhesi ngoma, vabereki kana vachembera, maproblems anoti wandei kwavari. Ameno kana makambozviona eutano chaiwo vanenge vasina simba. Pavaisiti vari kumusha vanongozviendera kumasitoro. Iye zvinononzwa vanenge vakurayira kuti pamunei muchiuya mundigiro chakati, havasi kuti masitoro hakusisina, but zvasiyana nekare pavaigona kutoenda vega vonodai so. Saka vanenge vauda kuitirwa zvinhu zvakati wandei. Ndo pari kunzi kana vabereki vachembera mani, ipapo let's be careful. Hanzi unofanira kuita more attention navo. But ipapo manje isusu manje anakasito ndo patinoita kuti momzi yakura. Tine chipfuma kuti vakura, but tinoita kuti vakunetsa. Iro bhaibheri riri kutoziva kuti hakuzi kunetsa. Maproblem akuwanda pavari kuti momzi wakura, momzi wakura. Zvokuti murooro akasvikokudza kuti mama vambofona, wanzwa hadzi chii nhasi. Inenge vanenge vakutorwa kunge zvinonzi dzabuda here. Amene mbotaura ipapo, especially vana vane mhuri dzavo. Vane kakuita kavanoita kuvabereki kekusavatora very serious, kunge vari kuti vabereki pfungwa hadzichaite zvakanaka. Musoro wenyaya kuti kukudza vabereki, chero wakura waane imba yako, mubereki anoda kukudzwa. Izvi mutsanangurwa pana nekuda kwechitema, pane zvimwe zvinhu zvinongouya nekukura, kusiri kuzviitisa, asi zvinongouya mumunhu. Saka shoko raMwari riri kuti tingwarire maitiro atinoita kwavari kana vasvika. Zvakafanana nekudayo, kana kamwana kari kadiki, pane zvakanoita zvinokonzerwa neumwana hudiki. Yes. Kamucheche. Saka hamukapopotere kana kukarova nemubhadha kuti kadarirei. Saka vabereki kana vaakunokurawo, pane zvimwe zvinhu zvinouya mavari nezera. Saka zviri kunzi Mwari anenge akatarisa kuti uri kuita sei nestage yaane mubereki wako. Toda kunzwa example yaSolomon. Hande tinoenga pana 1 Kings 2 verse 16 to 20. Okay. Madzimambo ekutanga chapter 2 verse ya16. Zvino ndinokumbira chinhu chimwe choga kwamuri, musandirambira henyu chinhu icho. Ivo vakati kwaari, taura hako. Akati, dotauriranayi henyu namambo Soromoni, nokuti haangakurambiri chinhu kuti andipe Abhishagi muShunemi ave mukadzi wangu. Bhatishebha akati, ndizvo hazvo, ndichakurevera kuna mambo. Naizvozvo Bhatishebha akaenda kuna mambo Soromoni kundorevera Adhoniya. Mambo akasimuka kuzosongana naye, akakotama pamberi pake, akagara pachigaro choushe, akarayira kuti chigaro choushe chigadzirirwe mai vamambo. Ivo vakagara parutivi rwake rworudyi. Ipapo vakati, ndinokumbira kwauri chinhu chiduku, usandirambira hako chinhu ichi. Mambo akati kwavari, kumbira henyu mai vangu, nokuti handingakurambiri icho. Adhoniya mukoma waSolomoni, Right. aive mambara, akazwa kuti nyaya ndiri kukumbira haipasi. Right. Beta ndishande namai vaSolomoni, ndo Bhatishebha. Saka Bhatishebha, vateereri, ndiye uya wekuti pakutanga kwacho namatangira azvakaita, aigeza akaonekwa namambo Dhavhidhi ndobva vamutora. Hongu mimba yakaitika ipapo, mwana wacho akafa. But zvakabva zvaita kuti vagarisane varoorane nekuti murume waBhatishebha Uriya anga azofa. Saka Soromoni achikura mupfungwa dzangu akazvinzwa nhoroondo kuti mai vakachinywa namambo, kuti mai kwete kungochinywa namambo, kuti chakaita kuti mai vako vachinywe namambo, vaive nekaunzenza vaigezera panoonekwa nevarume. Aiwa, because ine nyaya inotaurika pachiboisi. Solomoni aive mukomana, one way or the other akaudzwa bedzi kuti vakazoroorana sei. Saka kakuita kamai vakaka akatombo kaudzwa.
but ari padare musi wamaverengo hanzi aritori nevamwe akaona mai vachiuya vaari kutoziva kuti mai vangu vane history isina kunyatsochena isinganakidze but bhaibheri riri kunzi akasimuka ndobva anovakwazisa ndobva arayira hanzi pane macheya ivepo ndobva ona kuti hapana inodhisevha mai zvikanzi tora imwe spare cheya yangu yamambo ndobva aisa kurudyi rwake apa paraiti pake yemambo zvikanzi mai chigarai zvikanzi taurai zvamunoda ndinokuitirai komendai ngoma because kune vana mukoma vekuti anenge achitaura kuti ivo vanoda kutaura izvozvo handiti kuti tizowanda kudai kuita vana vane mitupo yakasiyana kuratidza kukundikana kwavanoda kuti takarasima neni unoona mwana achipindura namai because ari kuramba kuita zvavari kutaura because ari kushandisa zvavakambotadzawo ishuwa iyo kastori kune vana vanotadza kuremekedza vabereki vavo nekuda kwehunzenza kana urubu hwavo vamwe vanotozva kuti mudhara haana musoro iyeyo gore negore anobuda aisiya mai vedu vagara vachitambudzika asi kune madhara mazhinji asisachengetwe nevana vaitaura izvozvo kuti mudhara pasta murungotaura zvenyu hamusi kuzana muyatakaonaa amai vedu vaitiendesa kuchikoro nemari yemaricho vakakanganisa pfungwa iri kutaurwa panapa kubva mushoko vakakanganisa amai vako vakakanganisa baba vako asi mwari anocherechedza kuti iwe uri kuvaitirei ndopane chidzidzo ipapo haisi kumbodzoka kuti vabereki muri kuitira sei vana chidzidzo chiri kuti kudza mubereki wako ende anonzi mubereki vamwe vabereki havatorina musoro zveshuru chero riri dzenga baba wako chero mai vako riri dzenga asi mwari anotarisa kuti uri kuvakudza here zvirevo 4 verse 1 to 4 zvirevo 4 vhesi ya 1 imi anakomana inzwai kurayira kwababa venyu teererai muzive njere nokuti ndinokupai dzidziso yakanaka regai kurasha murayiro wangu nokuti ini ndakanga ndiri mwanakomana kuna baba vangu mwana wakadikanwa kwazvo mumwe woga pamberi pamai vangu ivo baba vakandidzidzisa vakati kwandiri mwoyo wako ngaunatsobata mashoko angu chengeta mirayiro yangu urarame ndisolomoni ari kuti ehe munoziva kazvarirwo kandakaita nekuroorana kwakazoita dhedhi vangu namama but vaita mamistakes kudaro mambo David aita mamistakes kudaro Bathsheba solomoni ari kuti kunyange vakaita mamistake asi vakandirayira zviri correct saka mubereki akambokundikana muupenyu hazvisi kureva kuti haachazive zviri right tinofanira kumuteerera mukoma zvandoda kutiita nhasi ndoda kutaura nevana vatonedzimhuri asi vakakura vachitoona kuti mudhara ari kuvhiringa vakatambura asi ndoda kuti ndo vanotichaira foni ndichavapa foni navo dzekuti vatichaire foni vati pasta tazvinzwa idi mudhara akavhiringa asi tichaedza kuita sezvinodiwa namwari amene iri kunzwisika yakajeka atone mhuri but achiri kunzwa ane rimwe bundu rekuti rinomunetsa kuti mudhara ikoyo nenhamo yaakaona achisiya mai vavo achidai but ari kuti pasta ndanzwa chidzidzo ichi mwari ada kuti tikudze vabereki imi munozovaoneka kandivape phone number torai pekunyorera phone number idzi namba dzinoti 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 90 90 95 0775 90 90 95 panhamba idzodzo idzo munokwanisa kupiwa malinki ewhatsapp anoita kuti mukwanise kupinda muchitumirwa zvimwe zvidzidzo zvakaitwa kumashure ngatikudzei vabereki onekai vateereri ngoma mwari vave nemi tigosangana muchikamu chinotevera mukati mezviedzo mananda ndibata ndimwe dombo ndiwikende ndimwe mutungamirete
tungamire se mwana awonyara tamu ungayara tenyana mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenziwe nyanda tenzini tungamire aponda yashikanyanda mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imimoti inokutungamira